October 2024 ndadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe ndine nyaya yakanga yakamirirwa nevanhu vese kuda kunyatsonzwisisa kuti zvakanyatsofamba sei, kwakataurwa chii kuparliament uko kwakanga kwaendwa navaMnangagwa nechikwata chavo. Zvatangosangana kudai, so tanga nekulike this video kuitira kuti ZANU-PF iboyikane nekuti hazvina kana kutombomira mumushe. You know what, panapa ati disappointed togara tava nenyaya. Saka mhuri yeZimbabwe nhasi dangokuudzai nyaya dziri kutenderera, nyaya dziri kutrenda in Zimbabwe, but regedza titange nenyaya yeSona iyo yakataurwa yakaparurwa yavaiita kunzvimbo yeparliament. Kusona vanhu vazhinji vanga vakamirira, pane zvinhu zvavanga vakatarisira kunzwa asi hazvisirizvo zvakazotaurika. Saka ndangotora brief yeSona iri panapa. Pari kutaurwa pari kunzi highlights of Sona. VaMnangagwa ndo vaiti, "It is my distinct honor to once again address this August House nearly a year since the opening of the first session of the 10th Parliament. Our commitment to enhance the well-being of people of our motherland Zimbabwe by enriching unity, stability, security and development remains a key mission for an administration. Government is committed to the realization of promises made by our ruling party, ZANU-PF. Our nation's strength lies unity in diversity, hence social cohesion, and our unitary state shall be jealously guided and defended by my government. Regrettably, the El Nino-induced drought constrained our growth across all economic sectors. I want to express my profound appreciation to all those countries and organizations who responded to our domestic and international appeal for humanitarian assistance in the first quarter. A record wheat harvest of 600,000 tons is projected from the 2024 winter wheat crop. I congratulate ADA for scooping the prestigious 2024 Africa Food Prize." Ndo zvanga zvakati kosheiwo pane zvinhu zvavakataura. According to Mr. Nick Mangwana, ivo vatutaura kuti aiwa ndo ma-highlights eSona. Ini ndangotarisa ndakati ndo brief yacho yeSona yakanga vari kutaura, vakanga vari kuadresa. Munoziva Sona inoitwa pagore rega rega vanouya parliament vachitaura about state of nation. Asi vanhu tine zvatakamirira kunzwa ipapo, sekutaura kwandambozviita kuti vanhu vanga vakatarisira kunzwawo maproblems ari kusanganika nenyika iko zvinezvi anotori serious, akaita semaproblems ZIG kuti riri kudonha chii chiri kuzoitika. Saka ndodainzi ndo zvinhu zvakavhurirwa nzeve neveruzhinji kuti aiwa tiri kunetsekana neZIG mukuru. Saka muri kuionawo sei nyaya yeZIG, ndo zvinhu zvakatarisirwawo neveruzhinji asi hazvina kuzotaurika zvakadaro, hazvina kuzofamba nezvakadaro. Nawo ndiri kuonawo mumwe ari kutanga nekucomplaina. Ndaona iyi iri important this comment because iri kubva kune a student ari kuti, "How can MSU charge 718 excluding accommodation in the broken economy? Parents relying on informal markets, students are dropping out. Honorable Murwira must fix this justice. The so-called $24 medical aid is a scam. Free NAST 4 intervene now." Ndo mamwe ma-problems ari kusangana nevanhu vana ma-students vari kucomplaina. Saka zvinhu zvokuti vanga vakamirira kutarisira kunzwa kuti zvaifanira kunge zviri kuadreswa kusona ikoko asi havana kunzwa zvichitaurwa. Saka that's why vari kuzouya vari kutaura vega mucomment section yavo. And umwe wari kuti, "Really and nothing about ZIG, nothing about the collapse of the economy. Important points should have been on ZIG's stability, how to stabilize the rate, how to ensure the ZIG acceptable, how to help business suffering cause of ZIG, how to reduce tax." Ndo zvekutaurwa nemumwe kuti ndo zvatatakatarisa kunzwa pasona yacho asi hatina kuzviihwa zvinhu izvozvo zvichitaurwa. Pari kunzi saka takatodisappointika. Ndo zviri kubudawo panapa. Mumwe ari kuti
Hello, empty words and promises. What about the soaring inflation shattered the shops, 40% devaluation of ZIG and struggling citizens? Ndo mamwe mashoko ari kubvunzwa uponapo kuti akomanaka speech yacho ka zvakataurwa zvacho veduwe zvinga zviri empty asiri zvotatira kumirira kuti asi kunzwa mwari kuti I think to boost people's confidence start from addressing real problems as ZIG. Anya ZIG yapopotwa. At least Mugabe would have addressed the current crisis, ZIG crisis, to show he was not totally detached from what was happening in the country. This korokoza uye bodo mango mashoko ari kutaurwa kuti aiwa dai vanga vari vaMugabe vangadai vatangira panyaya yeZIG, asi pano hatina kunzwa nyaya yeZIG. Kureva kuti vanhu vakatogaina confidence muZIG kudhara. But chakuitika ndechekuti these guys vanotanga ivo vasisina kana pressure nezvinhu zviri kuitika. Saka vanhu zvavakagaina confidence vanenge varamba vachioneswa kuti no, apa I think itazokanganiswa nezvakadai so tokwanisa kunge tichiita se tichizobatsirana. But nyaya dzacho kunonga kuzodzinzwa dzinenge dzatosiyana hazvisisiri izvo zvinenge zvaunzwika. Umwe ari kuti Mnangagwa said it's time to make money, which is true for Junda looters, but for the majority of Zimba poverty beacons pakaipa kumana konzwana kuti zvakadai soka patoshata. Mwari kuti aiwa Niki pamunogara pasi rangariraiwo the people who are getting the short end of stick, politics aside, mumboitawo zvido zvevanhu, mumbotaurawo 1 or 2 mapolicies ari pro people. Fungaiwo along the lines of betterment of lives. ZIG has proven to be a dismal failure, but fungaiwo vanhu. I think uyu anyatsotaura zvisina kuataka side rawo rekuzonzi zvematongerwo enyika zvepolitics kana kuti chiyana. Please guys, pamunogarawo pasi, pamunogadzirawo maspeech apa, pamunoitawo zvinhu zvikazvi muchironga, muchitaurirana zamunenge muchitaurirana muri koko, think about people. Ndo zvimwe zviri kutaurwa nevanhu panapa. I think zvinokwanisa kubatsira. Guys, I know kuti mimi vanhu veSANU-PF munogara muchiona mavideos anaye. Think about people, ndo zviri kutaurwa panapa. Tifungaiwo nezvedu nezvevanhu, ndo zviri kutaurwa panapa guys. I think it's fair kuti munge muchionawo ipapo pakatikoshe. Mwari kuti I don't have a chance to hear it, but if the president didn't talk about currencies, he did good. Those are not some emotional or daylight decisions. It will need a lot of work from freed Zimbabweans combined. Mwari kutaura pfungwa dzake kuti kana vasina kutaura nyaya dzemari vanenge vatogona nekuti hazvidi my emotions. Vanhu vanofunga zvakasiyana siyana. That's why tichizongoti no, zvinenge zvataurwa nevanhu izvozvo zvakatikoshei kuti zvikwanise kunge zvichidzokera kwavari vachikwanisa kuzonzwisisa kuti vanhu vacho vari kuzoti kudii. Mumwe ari kutaurawo maonero ake, asi neni handisiri ino zvangu, haasi maonero angu inini. Ataura kuti aiwa nyaya iyo kana isina kuadreswa inenge yatogonekwa nekuti apadiwe my emotions. Mwari kuti as long as my son is still acquiring his heavily prized tenders and printing of ZIG is cover up still there, nothing to change. His speech means nothing. Stop corruption. Mumwe ari kuti wori ngaumbomiriwa vakomana wori. Vakomanaka. Mwari kuti regrettably the El Nino induced drought constrained our growth across all economic sectors, whilst we can buy chief's cars. What about corruption by government officials, starting with you, Niki? I always say this, and vanotoshamisa kuti saka iwe unokwakakwanisa wai usingapererwe nenyaya, wai uchiramba uchizoduwa sakadinyaya kadaiso, wai uchinzwa nyaya dzakadaiso. Ndikachitira ndikati muZimbabwe crisis yese inoitika opportunity kune vamwe vanhu. Ndokuti itori opportunity yavamwe. Una izvozvo mari yakatonzi yakatodonha, inenge itori opportunity futi yevamwe vanhu. Like pane vamwe vangava kutoshandisa maopportunity ekuti nyika ine masanction, inenge yato opportunity yanga kutoshandiswa futi. Saka ipapo apa ndikutoona kutotika zvinhu zvacho zviri kutoita zvichitongoenda zvakadaro. Pakuzinza aiwa uri chimbomirai. Mwari kuti aiwa zvimaspeech zvinongonyorwa nemasekretary kwakutopa pachef kwakuti aiwa chitongoendai mutongonotaura neizvozvizvo, but no substance. Iyi nyika inoda nyasha chaidzo. Mumwe ari kutaurawo kuti maspeech aya hapana substance. Mwari kuti if we have people at heart, reduce fees passport, sell fuel in our currency and medications, I think it's fair.
kozi kune vamwe vanhu vekuti vanenge vachitambira kamari yacho yemunyika kuti tigene confidence asi ngatiti iwo civil servant wapuwa salary yako iri mumazigi handiti unofanira kusvika uchitengawo fuel nemazigi wotonobhadharawo passport yako nemazigi wotobvata zvinhu zvese inogaina inopedzera yatosimba maribozi munhu wese anenge atongojaira kuti hando zviripo zveyazvo zvevanhu kuti anzi aiwa ningi ari kuzodaira anotiza ega anopedzana anoti mari yacho vanhu vari kutongomhanya neiripo bcause ngatarise nyaya yekuti makarenzi anenge chingonzi pidigu pachingoitwa at the end of the day hapana chiri kuzongochinja tiri kuzongoramba tingori muroundabout tiri pasame position ukuona saka I think it's fair kuti ipapa kuti mari yacho inge ichirespectika I think zvinokwanisa kubatsira umwe kuti another long speech loaded with nonsense, nothing said about following rampant corruption, Zig crisis, unemployment, electricity crisis, welfare of civil servants, pensions and war veterans. Ngoma ndiyo amadzadiwa apakaipa zvozotaura nevanhu avazi zvozotaura nevanhu kana lelito tozoona kuti vanhu vanenge vakatsamwa this guy is very disconnected from the reality of life. Zimbabweans are living up. He is the poverty worsen. Hapana kanaka one heard him talking the people's side. Zvinongokwira. Imagine price for number plates, mutero, parking, tisati tatauro ma basics musadaro wedu omanaka pakaipa ameno these guys vari kuzomba zvifamsosi yakomana unonzwa kuti pamwe pacho unombofunga uchiterera nyaya dzichitaura unomboti but mukumuvengerei munhu uyu but uzoona kuti no mana isi nyaya yekuti pakuvengwa zvinhu zvazvina maemotions vanhu vanenge vachitorwadziwa nelife pafe policies ari kudzvanywa ari kutoizwa chazobuda woye kuti zvinhu zvacho tizobalance kuti sese mapolicies manakisawo zvimwe kuti mapolicies ekuti mutore mari zvinomana ndo imwe nyaya iri kuchipopotwa nevanhu veruzhinji guys ndo nyaya imwe ichitaurwa nevanhu I think ikoko munenge mazvinzwawo because I know kuti vamwe mune makutanga kuti nyaya yakakujongwa ikoko ichiti we anozikuri ende akamboenda sei asingaperi redi nyaya anenge achingoanalyze nyaya dzedu anyway inini semunhu anenge angoya kunoweka nyaya yakunge metsa nyaya metizhen anoshanda nevanhu anomiririra mazimbabwenzi pazvinhu zvavo ndo pandangotiwo ndingokwanisawo kuti nge ndichitaurawo panapa I'm sure kumukanyatsoteerera panapa zvinhu zvangu zvakabalansa zvinenge zvabva kwamuri ikoko zvosvika kuvanhu nezviri kubva kuvanhu zvobva zvasvika kwamuri mokwanisa kuzonzwisisawo zvinhu zvinenge zvidiwa nevanhu kuti tingoita zvinhu zvisiri balance ndo nyaya ndangwana yandakakubatira nhasi hama dzadiwa kusazivawo kuti nyaya iyi muri kuionawo sei kana uchinge washanya panapa iri first time yako gara wasubscriber ukomenda ulike ushare uchindiudzawo kuti nyaya iyi uri kuionawo sei.